Yo, what's up fam, it's your boy Munyahoji and you're welcome to Celebrate Gossip Exclusive. If it is your first time to come across this channel, please don't forget to subscribe, like and share. Girl aribazve modeling or kune every girl aneta nekushanda nema-modeling agents akadhakwa asina professionalism. Kune one modeling agency yandiri kuziva yakazara neprofessionalism irikuguruma mumodels iri kusimudzira mamodels kuenda to the next level inonzi metu modeling agency. Namba dzavo ndodziri kubuda pascreen, saka vabate. Handizivi kuti toti mashura here, handizivi ndoti ndokuguma kwenyika here. Ina amana handichotombozvinzwisise zvinhu zvacho kuti zviri kubva kupi zvichienda nekupi. Ndo makunakuna ari kuitika panguva yedu. Amene vanoona kuti age is just a number, age is just a number. Unenge wanyatsokushayawo here munhu wekupinda nemurudo wezera rako, munhu anoenderana newe. Ndaona chinhu chandishuka zvisingaiti kuti munhu ane 62 years achata nemunhu ane 9 years. Munhu ane 9 years anga chiziva rudo rupi neamana. Zvimwe ngatsamusapota naye pazvinhu zvisingaiti. Pane zvimwe zvinhu zvisingatongoiti, pane zvinhu zvingori off so. Pane ngozosimbisana kuti ndotoshata vanhu vamwari pamuchato pacho vanyatsoonei ende vaisapoti ende vaimboti tavingei. 62 ne 9 years, mwana ane 9 years anga chiziva. Maybe ndekune dzimwe nzvimbo kunokuisa tisina zvatinoziva. Bhosi patakakura mwana ane 9 years akana kana cherudo chaiziva. Tina kana chataiziva isu, but vamwe vautochata mwana ane 9 years nemunhu ane 62. So don't forget to tell me what you think about this whole issue. Now the voice is yours in the comment section. Comment yako yakakosha pachannel ino. Ende usakangana kusubscribe. Subscribe.